Chale. Ndaingai mimi pano. Muri kuya muchinokera mai vangu 6 o'clock. Kuseni. Kuvanokera kuti hanzi nenyaya yemarara. Ipapa BP yavo yakakwira zvokuti tu. Muchiwesta mari dzangu dzokuti ndirapisa amai vachienda You don't know why it's going on. ndosamungayazagara pambapa kuti mushungurudza amai vangu. Really, nigga? Chale uri kuti. Zvandikutaura ndizvozvo ndata kuti ndoda mari yekunonorapisa BP yavo vakatokwira ndipei mari. Nokuti zvanyanya handichatomboda. Ndipei. Chale waingeiko pageti vangu? Waingei pamba kana? Amusori mwauya kufomutsa amai vangu here makumba uku nenyaya yemarara. Inini. Makuseni vachivanenge uri kupindizvo zvidasvika vachichema. Inini kumutsa amai vako kumba kwenyu. Imhikai handisi kuda zvokuseka. Ena handisi kuseka. Ndisa zvauri kutaura ini. Maenda kumba kuseni kuro kumuchimutsa amai nenyaya yemarara muri kuzviitirei? Papa BP yavo yakakwira. Inini. Kuya kumba kwenyu Chale, if I tell you kuti mama vako ndo vakauya pamba panapa vachirasa marara mupini rangu inini. Zviri kubva kupiko zvise zvamuri kutaura izvozvo? Musada kucreata zvisirizvo. Vachirasa marara yekuti kusekera namose rugare chaiko. Uri kuti chikwe? musade kundinzwa. Musade kundishandisa. Musade kundiitisa. Mazvinzwa? Munoziva vanhu vepamba penya pamune miedzo nini? Ipapa BP yavo yakatokwira izvozvo kutoshuta. Kushuta pamusana penyu imi nenyaya yemarara. Pamusana pangu? Sei musingagarisike? Vanhu vaitombogara pambapa vaigara kwazvo inini kubva pamauya muri kuita zvinhu zvese. Chale ndapa dhuze nekuzokutuka manje. Kutuke? Ndanga ndichinyarara ndichizvidzora. Wapa dhuze manje nokuti ndizokubvondora bvondora. Kubvondora kuti kudi? Kubvondora. Muri kuya muchishungurudza amai yangu. Muri kuya muchishungurudza amai yangu. Amai vako ngavazvibati. Chale inini handidi kujairira. I might look young but makuda kuenderana nepamba penyu. Iwe. Vanhu vaigara pambapa vaitogara zvakanaka kubva manguva muri kukanganisa kaganisa. Kukanganisa chikwe inini. Chale ndinokubvondora bvondora usi kundiziva. Makuda kundijairira manje. Ndovatuka. Newa futi ndokutuka. Zidumbu. Chite zvamafunga. Chite musandishungurudze pamba panapa. Ndinodya sadza mumba menyu here inini. Makundituka kuti zidumbu? Yes. Matanga kutuka amai vangu? Asi mune chamuri kutemba? Handizive kuti mune chamuri kutemba? Alright. Chazvowe. Murambe makagara mama musabude futi mugedhi mo. Nonsense. Kanojarira kuterekeka mukadzi kaka. Zvino amaenda kunovauza. Siya ndachifuka kuti chigedhi chao. Photo.